Guys, mkusi uona mkadzi uyu. Matima ndisunga, so don't I want ndisunga, titagara mato ndisunga. Yes, for security reasons ngokutora. For security reasons ngokutora. For security reasons ngokutora. Because I see first determine no make it what you have to do in Parasa F. Mauya msitima ndisungire. Mauya msitima ndisungire. Matimu kundi amwitsi mudam matimu kundi sungire. Kunzwisisa chi. Ndakuudza ndakumbira ndikati I see first time my titi wachinditumira vanhu. It's not the first time my titi wachinditumira vanhu. Muchindi Parasa. Last time vakaita the same thing. Kuya vari 6 vanhu vakazadza kamota mari chitu. And the package 3 foot. Muchiri kwa gore riri after last year zvavakaita. Vatuma munhu wandakati ngauye pamkwati munhu yedropa akazotidza chapa. Haiti first time. Haiti first time. Shandi nemvume kutora photo. Shandi kuzvitora video. Guys, zvaitika kapanapa. Pane mukadzi NeMapurisa 2 vauya. So this other lady afona achiti ndikuda mafuta. Auya achiti ndikuda mafuta. Atangombofona makuseni but that time ndakarara mukadzi ndobva ati ndikuda mafuta ndobva auya. Ndobva ndamupa pekuti tisangane. Auya pekuti tisangane. Mukadzi uya asvika ndiyatanga kusvika. Ende ndatonzwa pamatouya ndatanga kutombokunzwa varume vachitaura. Vapedza kudaro mukadzi uya asvika manje abva ataura kuti angosvika bvamira bvagara. Vapauya vamwe mapurisa 2 bva vamira. So vamira mapurisa ega. Ndopa wasvika zvikanzi mukadzi abva ati kune vamwe varume pindai. Zvikanzi pindai. Vamwe varume ndopa ndati no muri kupinda mhosva kwakanaka. Svikai uri musungwa. Anditi bvabuditsa ID inenge yakambobuditswa netimu riya rekumbondikids nepariya muri kunzwisisa. Vavabuditsa ID. Vabuditsa ID zvikanzi uri musungwa. Takusunga nenyaya ya maititi. Muri kunzwisisa. Ndopa ndabva ndati it's fine ndoenda newe iwewe mukadzi. Ndaenda newe mukadzi iwewe. Then varume vofamba netsoka for security reasons. Mukadzi bvatina ndifambe na evidence ndiri 1. Anditi vari kuti tikuda kuti unzwise mukadzi akati andidi kutorwa mafoto but for security reasons ndiri kutora because I see first time yangu pari kuuya different people wachinzi vatumwa nani namaititi ava vavechi 3. Sika mukadzi ambotira ndizobata foni. Iwe wauya kuzondisunga mukuramba kuti ipaze kaone uturi ipaze ndati zvoni zvizame kuipwanya uoni. Zvizame kuipwanya uoni. Until wauya ukati watumwa namaititi kundisunga. So people they have to know. Wati wauya namaititi masika mhosva wandisungira ndike. Sika wandisungire iwa uya watande Central. Wati watumwa namaititi ezvinori kuramba. Sika mhosva wauya uzondisungira ndike. Saka mhosva uya nayo ndeyei. Andedu Central. Andedu kubasa. Matima tuwana maititi. And I see first time yake achizama kuda undidestroy. Achizama kuda kutondihema kutondiuraya kutodii. Akazama vanhu vakamboya vari group mavechi 3 iwotaura kuti hanzi haudubatirwa haudubuditswa foto. Sika inini I have to risk myself because iwo wakuti haunondi haichasiya maititi kwauya uzosungire. Hanti wati watumwa namaititi kuti pane kesi yawavhurwa namaititi. Mapurisa yai 3 abuditsa kadhi mupurisa wechirume mupurisa but mukadzi uya anobuditsa kadhi ndiye atanga kusvika ndiye andisunga ndiye ari kuramba kutorwa uyu mukadzi ari pasaidi uyu because mamutarisireka kuti mungosvika moti ndasunga munhu ongoenda nemasiri kuzoti asunge munhu iye ambozama kuda kukidnap almost 2-3 times. Andinzwisise chii chacho pamasvika ndatanga kunetsana nemi ndatanga kunetsana nemi here. Saka mamutinotiite mhosva inini kuti ndingopinza varume wandisingazive moti kungondisunga voti handei ndotoenda just like that.
ukuthi andinzwisise wauye uchingonditi mandisunga mudoenda nini wambotaura kuti moshe muda ndisungira ndiri it's enough is enough mani mimi amuite zvamunoda neni because handina mari makundijairira each and every day munondiwira with different people wotaura tanzi ndisikuda kunzwisisa siko ndakandiri suppose ngoti munongosvika muchinditora mojambira mumota mangu monditi ande kwakati ndoramba ndongobvuma kuti andei mongosvika muchindabhusa each and every time 30%. And the first one vakangoita the same thing zvamauya nekutoya nekumba muchibudisa zvimakadhi muchiti mandisunga. Enough is enough. Ndisunge handi yekoti. Ndamba kuti ndiendese kukoti kwete uswera muchingonditandanisa tonge ndiri mbafa. Vadeedze vauye ndivhurire dhoketi mondirasa masales mangwana toenda kukoti. Nonsense man. Makundijairira each and every day. Makuda ndivhundutsa kuti kwese kwandiri kufamba ndoita basa rekufamba nemamonya because ndendichitya inini. Masales. Saka why muchiuya muchifamba muchi blackmaila muchingotyisidzira vanhu muri mapurisa not kuti mimi mhosva basa renyu ndiri kufamba muchiti threat inini. Haisi first time, i second time. Last time pakauya vanhu vakasadza futi mota vachinditi handi ndikasangana nemunhu akazodeedzera and the way yavaiti vari kuenda neyanga isiri kupolisi yanga isiri way yekupolisi ndakazodeedza munhu akateera nemota yake. It's a third time. Momentesoro kuti keep quiet. Ini anti yanduturwa 40 mudu kufuturwa 40 mawazontora muntu kisungira mhosva ndisina handakana mhosva yandakapara inini mautora kuti tikuda kusunga ndisunge tiende kukoti zvipere ndaneta kublackmailwa nenini chichoshamisira pakuti munhu basa repasocial media kuti munhu anoposta zvinhu zvake ega toanalyze makuita basa rekuya muchiti blackmail. Yes, you have to record this life, guys. Okay. Evidence. Aye. Evidence. Saura ndi puriroka. Dada ubra window. Drop in over code one. Hebo. Answatsi yangu ndiye azoti ndikupinda ndokuperekedza ane jacket remeruni. Uyu ndiye mupurisa of one ari kumashure murumo. Ndiye uya namadhava